vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakabva kuchannel yedu iya yechirungu. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma yangu nyaya yakamira sekudai. Handiziviwo kuti madhimoni here anokonzeresa kuti ndinge ndichidya mapads, uye chinoita kuti ndinge ndichidya mapads angu paya pandinenge ndapedza kumaspoila, pandinenge ndiri kumaperiods. Handizivi kuti idhimoni kana kuti what is going on with me, but zvinhu izvi pazvakatangira pane pamwe hanzvadzi yangu paakamboenda kunyika iyo yeNigeria akabva ati iye ainge achida kuenda kunoona spiritual father wake ikoko. Saka hanzvadzi yangu uyu, he was just a community pastor, munhu aingova nechechi yake yainge iri diki diki, aitongova nekamwe katende kake kainge karimo mucommunity. Saka sezvo sevanhu vainge vachingodawo kungosapota hama yake, inini neimwe sister yangu taiwanzokuenda kumba kwake musi weFriday kana kuti Saturday, tichiitira kuti Sunday morning tinge tichizoenda tose kuchechi kwake tichingomupawo support. But akazoti abva kuya ndo pandakabva ndazotanga kuona kuti munhu ainge ava kuita kakundivenga so, uye ndo pandakabva ndazotanga kupindwa nemweya wekungoda kungonuhwidza mapads angu mushure mekunge ndamabvisa paya pandinenge ndamashandisa, kuzotonosvika ndichitonzwa kutoti ingawani mapads anotonaka kana ukatanga kumasvisvina. Zvekare ndainge ndopota ndichienda kune rimwe buchari ririmo mucommunity. Saka pane mumwe mudhara uyo anozivana nababa vangu, ndakabva ndamuti ndainge ndichida ropa, ndokubva azondisira ropa pascale, akabva andipa chiri chicontainer chainge chakazara ropa, achiti ropa iri ainge atoita zvekutodrena mune chimwe chicontainer. After vareceiver imwe batch yenyama, ndokubva ndazonoisa chicontainer chechi mufiriji. Ndakabva ndazotanga kuzviisolata. Nanhasi uno handitombofarire kuva nemafriends akawanda because ndinenge ndisingadi kuti vange vachizviona kuti inini ndiri munhu anodya ropa. Saka ropa iri rakati richinopera, ndaingoramba ndichingodzokera kwaari kuzonosvika achizondibvunza kuti ko ropa iri rainge richidiwa nababa vangu here, ndo vainge vachilituma here. Ndikabva ndamunyepera, but ndakazotya kuti achizonosvika pakunobvunza baba vangu kana kuri kunzi ndikangoramba ndichingouya kubhucha uko ndichingoti ndikuda ropa, ndokubva ndazosiyana nazvo. Zvino ndakazoti ndiri kumaperiod ndo pandakangopindwa nemweya iwoyo wekuti chimbonhuhwidza mhani pedi rako, ndokubva ndazotanga kudya manje mapads angu. Nanhasi uno ndo zvandinoita. Saka handizivi kuti is it an illness kana kuti idhimoni. Kumadhokita ndakatomboenda, but ndakaudzwa kuti ndiri ball. Ndakatombonzi ndinge ndichienda pamasupplements emapirits aya eiron anowedzera maions mumuviri mangu, but still that craving haikwanise kupera. Each and every time kana mazuva angu oswedera ekuti ndinge ndichizoenda kumaperiods angu, ndinotonzwa mwoyo wangu uchifara, uye ndinonzwa hana yangu ichirova kuti mazuva angu aswedera. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu mukoma. Vedare ndo narration yenyaya iyo yatakatumidzirwa kuchannel yedu iya yechirungu. Zvakangoma hazvo nai vedare. Shuwa kudya mapads apa hanzi dzimwe nguva kana akanonoka kuenda kumazuva ake, hanzi anotofamba achitonhongerera mapads. Hanzi aya anenge achiita sekunge anenge achiri fresh, hanzi ndo aanofarira iwawo. Zvakangoma hazvo veduwe. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyi mucomment section. Hanzi is it a demonic possession kana kuti ndiri kushandiswa, maybe ari kushandiswa nabhodhi vacho ava vari kuti hanzi kubva zvavakazoenda kunoona spiritual father wavo, hanzi vava nemapowers but vangori nemapowers mamwe chete. Zvakangoma hazvo. Hanzi mapowers acho ndeyekungoti vanokwanisa kungoti munhu kana aine ruoko runenge rwakaita kunge rupfupi kudarika rumwe, vanobva vazongoita kuti ruoko
ruoko rwuya runenge rwakapfupika runge ruchizoita rurefu zvekare nemakumbo. That is the only spiritual powers that the brother has, but kumwe kwese uku hanzi havana masimba. Zvakangoma hazvo veduwe. Ngatitaurei navo mucomment section, ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. I mean, regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Munozvizivawo here kuti mukoma, each and every August inini ndinotemerwa zvirango zvekuti ndinge ndichienda kunorara pamusoro peguva raamai vangu, nekuti inini hangu ndakazvichekesera amai vangu ende ndichinochekeresa amai vangu ndo mazuva aya awo kwainge kwapinda awa maFord Ranger awa. Saka inini mukoma, at that time ndaiva nomwe muchinda wangu wandainge ndichiwirirana naye, iye muchinda wangu uyu muzulu. Ndokubva ndazongomubvunza kuti nhaiwe mari dzako unombodziwana kupi, because ndaifungidzira kuti iye anoita vaya vanofamba vachiita zvekubhomba motikari idzi dzinofamba dzakatakura mari, because munhu akangoita gangster. Saka ndaifungidzira kuti ndo kwake ikoko kuti vanoita zvearmed robbery. But zuva rakazondiudza chokwadi chake ndo pandakabva ndazoona kuti never judge the book by its cover. Iye paakanditi iye akaromba, ndakabva ndatoseka, ndikabva ndati that is just a front my friend, it is a front. Haudi kuti unge uchizivikanwa kuti unoita hako zvechigangsterism. Ndokubva ati kana let us go to my place. At that time we were just having a couple of beers titori padeni pangu. Ndakabva ndapinda mumotikari make ende yakabva yanditora moyo iyo Ford Ranger yake iyi, noti idzi dzavako idzi dziya dzakatanga dziya. So ndakabva ndazopinda mumotikari make ndokubva tadriver tichidzoka to my place. So takati tasvika padeni pangu ndokubva tatora zvedu ma1-2 maitems ndokubva tazoenda kumba kwake. Takati tichinosvika pamba pake ndokubva anditi swear to me kuti the things that I am going to show to you they are not going to scare you, because kana ukagara warohwa nehana zvinoreva kuti handizotokwanisi kuti ndinge ndichienda kune uyo akandibatsira. Ndakabva ndazvipa ushingi because ndainge ndichingoti ndichasangana nepfuti kana kuti ndichasangana nemadrugs mumba make. But takati tichinopinda mumba make ndopa akabva azonditora akaenda neni kune imwe room. So takati tichinopinda muroom muya mukoma ndopa ndakabva ndaona kuti painge paine chimwe chitroli. Akabva anditi chitroli ichi unoziva kuti ndechei here? Ndikabva ndati kwete handizivi kuti ndechei, but ndainge ndichingofungidzira kuti maybe zvimatroli izvi ndezvezvo zvemumabhekari. But akabva anditi kwete, chitroli ichi ndechemumochwari paya kana kuri kunzi munhu akafa, paya paunonzi munhu arere kumochwari ndo mavanenge vakakuisa umu. Ndikabva ndati saka chiri kutsvakei mumba mako? Akabva azonditi amai vangu each and every year mumwedzi waAugust vanouya, then kana vauya ndinofanira kuti ndige ndichirara navo. Ndokubva atanga kuseka kuti asi zvinenge zvichirwadza nekuda kwekuti mumba munomu munobva madropa temperature zvekuti temperature yacho inobva yaita sekunge ndeye mumochwari. Saka usiku hwose ndinongorara ndichigwagwadza ndichiita bonde nechitunha chaamai vangu. Akabva azondiudza kuti mushure mekunge amai vake vashayika hanzi akabva azotorwa nen'anga iyaiya kuburikidza nemaconnection, ndokubva azoenda akabva anoita bonde nemutumbi waamai vacho paya pawainge uchiri kudziya usati wanyanyisa kutonhora. Ndopa akabva azoita bonde nemutumbi waamai vacho, then urume hwake uhwo hwaakaprodusa hanzi n'anga iya yakabva yazotora urume huya ndokubva yazogadzira mishonga. Iyo mishonga yacho inomupa mari, saka mishonga iyi inoda kungoramba ichingorenyuwiwa. So each and every August ivo amai vacho vanopota vachidzoka kwaari obva atoona kutoti mutumbi kwavo unenge urimo murumu imomo, obva azorara usiku hwose achiita bonde, mufunge zvenyu mukoma, nemutumbi waamai vacho. Saka paakandiudza zvose izvi ndakabva ndati this guy he lives a normal life. Saka kunyange inini ndikaita zvinhu izvi ndinokwanisa kutoraramawo kaupenyu karibo. Ndikabva ndati nditore
ndikabva ndatisha ndiendese ikoko kwacho kwazvakarehwa kwacho kwawakapiwa mishonga iyi. Akati are you sure my guy? Ndikati I am very sure. Ndokubva azonditora ndikabva ndaenda naye kwavo kuKwaZulu Natal uko mukoma. Ndokubva tazonosangana nesangoma yacho. Saka sangoma yacho yakabva yazondiitira zvinhu zvangu, ikabva yanditi iyo yainge isina access zvino yekuti inge ichikrosa Rwizi Limpopo kuti inge ichikwanisa kuenda neni apo amai vangu pavanenge vari muchipatara kuti ndikwanise kuzonoita bonde naamai vangu mushure mekunge vabva mukufa. Ikabva yanditi mhiko dzako dzandichakuitira ndedzekuti amai vako pavanofa iwewe haufanire kuti unge uchibatika pamap ende unofanira kuti unge uchizongosvika wega. Ndikabva ndati zvino ndinozviziva sei kuti amai vangu vafa sezvo muchiti amai vangu vanofanira kuti vange vachizovigwa ndiripo. Ndopaakabva azonditemerera mishonga yekuti ndinge ndichinyumwa. So mukoma takati tabva paya ndakatomboita sekunge ndainge ndati rivarei, but mwedzi wacho unotevera ndopandakangonzwa hana yangu ichirova. Tainge titori kubasa nemuchinda wangu uyu muzulu. Ndokubva angondibvunza kuti what is going on because at that time ndainge ndichimushandira paelectrical company yake iyo yaanongoshandisa sefront kuti vanhu vasazonzwisisa kuti ko mamwe mazimari ake anobvepi. So ndakatongokanda maturusi pasi because hana yangu yakarova mukoma. Ndokubva anditora tikabva tabuda panze akabva andibvunza kuti why is it ndainge ndadonedza maturusi pasi kudaro. Ndikabva ndati hana yangu yarova. Iye akabva atofonera sekuru vaya same time. Sekuru vaya vakabva vati ingawane ndakamupa mushonga wekuti ange achinyumwa, zvaari kufunga ngaange achiita izvozvo hakuna munhu angamuudzira. Ndakabva ndazobvunzwa nemuzulu uyu akanditi saka uri kufungei? Ndikabva ndamuti ndiri kufungidzira kuti amai vangu vashayika. Akabva atoti shamari chitopinda mubhazi izvezvi unge uchienda kuzimu because handiti unoziva kuti amai vako vari kufanira kuti vange vachizovigwa uripo. Ndikabva ndati ya. Ndakabva ndazodzoka kuno kumusha ende zvechokwadi mukoma ndakangoti ndichingonosvika pamba kudai ndikabva ndatonzwa vanhu vachitowedzera kuridza mhere. Amai vangu vainge vachitochemewa vachinzi vainge vari kumochwari. By the time pandakazosvika kumusha unfortunately amai vangu vainge vatobviswa paya apo pambedha pavainge vavete vachizonofa ndokubva vaiswa kumochwari. Saka mutumbi wavo wainge watotonhora. Ndakabva ndaudzwa kuti zvainge zvisingachaite kuti ndinge ndichinoita bonde navo amai vangu ava variko kuhospital ikoko. Ndainge ndotomirira kuti vange vachizounzwa kumusha. Ndakazongorindirawo mutumbi waamai vangu kuzonosvika uchizonouya. Amai takati chingonovaviga neniwo ndichienda kumakuva mukoma. Ndakati ndichienda kumakuva ndakabva ndichiona kutoti ndainge ndisisina kana kusimira kuita muroi chaiye mukoma. Ndaingofamba ndiri bhunyumunyu ndisina kana chandainge ndakambopfeka. Ndakasvika paguva ravo amai ndokubva ndatanga kudanidzira ndichiti amai ndini mwana wenyu wamakabereka wamakasiya pasi pezuva. Ndiri kukudanai amai. Amai vakabva vazongobuda muguva mavo vakabva vati nhai mwanangu uri kudei? Ndikabva ndati amai ndiri kuda kuti munge muchiita bonde neni kuitira kuti ndinge ndichizokwanisa kuita mari. Amai vakabva vatanga kuchema. Ndokubva ndavatora ndikabva ndavaradzika pamusoro peguva ravo ndokubva ndatanga kusika bonde navo kuzonosvika ndichinopedza. Ndakati ndapedza sezvo n'anga iyi yainge isingakwanisi kuuya kuzimu because yakanditi hanzi mishonga yacho yaiinayo haikwanisi kuti inge ichikrosa Rwizi Limpopo. Saka ndaiva nechimwe chigaba chandainge ndakapiwa kuti paya pandinenge ndapedza kuita bonde nemutumbi waamai vangu paya urume hwangu paunenge hwozoyerera uchibuda muchitunha chavo ndaifanira kuti ndinge ndichizoita kuti urume huya hunge huchizonodonheramo muchigaba chiya. Ndikabva ndaita sekudaro. Usiku hwacho hwandakasvika kuno kuJoni ndopandakabva ndazopepuka pakati peusiku because ndainge ndonzwa kuti pilo yangu yainge yava kuita kakurwadza. Ndakati ndichinotarira mupilo kudai ndikabva ndaona kuti mainge muine mari yainge irimo. Ndichinoverenga mari iyi ndakabva ndaona kuti mari iyi yainge ichikwana iyo kuita 23,000 rands. So each and every night mukoma ndakaita mazuva akati kuti ndichingoti kungonomuka kudai ndobva ndaona kuti mupilo mangu munenge muine mari kuzonosvika ndichizonotenga motikari yangu Ford Ranger mukoma. Kubva ipapo ndakazongoramba ndoenderera mberi ndichingosacrifice hama dzangu nekuti mari iyi yacho kuti inge ichiuya hunge ndatodeura
ropa. Saka ipapo ndakadeura ropa raamai vangu kuti ndikwanise kufamba nemotikari iyo yandinofamba nayo. Saka August woga mukoma ndinototi ndinge ndichidhiraivha ndichidzoka kwedu kumusha kwazvakarehwa, ndobva ndatonoita bonde nechitunha chaamai vangu, nekuti chitunha chaamai vangu chinotongokaruka mukoma, chatongobuda muguvamo mushure mekunge ndasvika paguva ravo amai ndisina kana chandinenge ndakapfeka. Ndobva ndatanga kuvadana ndichiti, amai budai muguva renyu amai, ndikwanise kuita bonde nemi kuitira kuti ndikwanise kuita mari. Zvaizvezvi makuva ava mumusha, vanhu vakafa nekuda kwangu. Vanhu ava vanokwanisa ivo kuita 4 hama dzangu dzandakaurayisa. Chinondirwadza ndechekuti mari iyi haigare. Chose chandinenge ndichida mukoma ndinofanira kutoti ndinge ndichisacrifica umwe weropa. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi ndinoenda paguva raamai vangu, ndobva ndati amai budai muguva amai, ndinge ndichiita bonde nemi ndikwanise kuita mari. Saka kana muchida kutenga motikari imwe munosacrifica zvekare umwe wehukama. Zvazvakangoma hazvo veduwe, asi ngatitaurei navo mucomment section. Pane imwe nyaya iyo yandakaposta nezuro kuAfrican uko, regai ndinge ndichingokupai narration yacho. Hanzi mukoma Nashi, inini ndine umwe muprofita wekuzimu uyo wandakazotanga kudanana naye kuzonosvika ndichizonourayisa murume wangu. So murume wangu ainge ari munhu wekuti he was very abusive, ainwa doro achiita zvemagirlfriends. Saka pandakaona kuti marriage yangu yainge yoparara, panext door pakabva pazotanga kugara umwe murume ainge achibva kuzimu, ainge achiita zvemapeace job. Ndakabva ndazomuapproacha nekuda kwedesperation, because ndaingoona vanhu vachipinda pamba apa vachibatsirwa naye. Mukunotaura naye akabva azonditi ndinge ndichipinda mumba maainge achigara, akabva azonditi ndinge ndichitora umwe mucheka ndinge ndichimubatsira, ndokubva tazoisa mucheka uyu kumadziro. Chakandishamisa ndechekuti pamucheka wacho iwoyo ndakabva ndazozviona, but ndaizviona sekunge munhu ari muTV. Saka muprofita uyu akabva anditi ainge achida kundiratidza zvose zvainge zvichazoitika in the future. Zveshuwa mukoma ndakazotoona kutoti ndainge ndichazobatwa nezvirwere zvakasiyana siyana zvepabonde, uye murume wangu umwe musikana uyo waainge achidanana naye, amai vacho vainge vachiita zvekubata mishonga. Muprofita uyu akabva anditi iwewe uri kufanira kuti unge uchigadzira murume wako uyu, nekuti murume wako uyu iye achazofa, newewe uchazofa, nekuti musikana uyu hanzi ainge achiva upfumi hwemurume wangu. Asi kutaura chokwadi, muprofita uyu wekuZimbabwe ndakazosvika pakunoita bonde naye because pane zvakazongoitika pakati pangu naye apo pandainge ndakapfugama ndakamira pamberi pake kuzonosvika tichizonosika bonde. Zvino akazoti amboenda kumusha, ndakatomutengerawo magrosari ndikamupa mari achiti ari kuenda kunoona mhuri yake kuZimbabwe. Ariko ikoko ndakabva ndazomuti ndainge ndichida kuti ange achindivigira mushonga wekuti ndinge ndichiurayisa murume wangu. Iyo confession yangu iyi yandiinayo. Muprofita uyu iye akanditi zvakangofanana kuti hanzi ainge atotanga kutopiwa mishonga negirlfriend yake, saka murume wangu hanzi ainge achazongofa anyway, ende inini hanzi ndini ndainge ndichatanga kufa murume wangu asati afa, because girlfriend iyi naamai vacho vainge vachitoronga kuti vange vachizoba upfumi hwemurume wangu. This is what I did, mukoma Nashi. Vedare, iyo yanga iri narration yenyaya iyo yandakaposta kuEnglish channel. Zvakangoma hazvo veduwe, asi ndo confession iyo yandakapiwa kuAfrican Confession. Zvakangoma hazvo veduwe, ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section.